Ini ndinonzwi Robert Akumidzongwe, ndinogara paKufunda Village. Ndiri murimi ipapo pari zvino. Asi pakutanga ndaiwe ndiri munhu ainge akadzikira paupenyu hwake. Ndaiwe ndisina mari, ndaiwe ndisina zvekudya zvakakwana mumhuri yangu, uyezve ndaisangana nematambudziko ekushayiwa mari yekubhadharira vana vangu chikoro, maschool fees. Saka pakazouya team rekufunda village wakazotidzidzisa zvirongwa zvakaita sekufuya huku dzechivanhu nekugadzira macomposters uye kurima mapindu tichirima tichishandisa manure. Saka patakadzidziswa ndakakwanisa kudzidzira ndikakwanisa kugona kuchengetawo huku dzechivanhu idzodzo nekuchengeta mazai ndichitengesa, uyezve nekugadzira macomposters ndichiisa mumapindu angu, ndichirima mbesa dzangu dzichisimuka. Kusvikira izvozvi ndaanyanzvi, ndaakunzwisisa kuti upenyu hwangu hwasimuka kudarikidza pandaive ndiri kudhara. Saka izvozvi ndinotenda Kufunda Team yakauya nechirongwa chekundidzidzisa kugadzira makombosti iyayo uye nekupfuya huku dzechivanhu idzodzo. Tine zvakawanda zvatakadzidziswa paKufunda Village netimu iyoyo. Saka ndinotenda nekuda kwerudzidziso rwatakawana kusvikira takuwana mari. Izvozvi ndatone mari dzakatowanda. Ndakutokwanisa kubhadharira vana kuchikoro, chikafu, ndakutodya ndichiguta, ndakupfekawo hembe dzakanaka. Saka ndinotenda neKufunda Team.